kamwe kambokana kuti ndoruvanda pai, rufu rwajesu ndoruvanda pai, rufu rwajesu ndoruvanda pai, o yerere ndoruvanda pai, ndikwire mugomo ndoruvanda pai, ndipinde kupi ndoruvanda pai, ndati ndiende kupi ndoruvanda rufu rwajesu haruvandiki guys. Hama dzangu ndoda kumbokuudza chimwe chinhu chinosiririsa. Ukaona pachinzi pabheuka bhazi, zvandoda kukuudza izvi zvinhu zvandotoziva. Ukaona pachinzi pabheuka bhazi, accident yebhazi, hazvina basa tiri kubva kumusha kana tiri kuenda kumusha, riri kubva kuzimu kana tiri kuenda kuzimu. Any accident yebhazi panoparara zvakawandisa. Do you know kuti panenge pane dzimari dzakabatiswa dzakawandisa? All those people vari kuona vaita mainjari vakuvara, yes, but kune vamwe vachatokuvara chaizvo vari kumberi nevasara vaenda nevasina kuenda. Mani richibva kumusha rine rakasenga mapepa zvijumba, so imwe mishonga ichi inenge yakasengwa mapirisi emafamily planning, mapirisi emanhingirikiri inonzi maARV, mishonga imwe misana yevanhu, mumwe ari kutori pakoma ari kuda imwe mishonga yavo, vamwe mishonga isiki, vamwe mishonga yenda mwana achitori nemaronda muviri wose achida kuno kuti mushonga uwoyo usvike paari arapwa. Bhazi ronzi rabheuka. Uchingonzwa kuti muzanzi rabheuka kana ground rabheuka, unotanga kuti matiradini. So guys, musaita rabheuka bhazi. Chero richienda kuzimu rirakasenga mamwe mapirisi evanhu, mamwe mishonga. You know kuti our country is very poor, pane imwe mishonga iri kunetsa ende iri kudhura, it's very expensive, hatisikwanisi kuitenga, totoitenga kuSouth Africa. Shamwari inenge iripo mubhazi iroro. Handitauri zvandiri kufungidzira, hadzisi hope, zvinhu zvinotoitika, zvinhu zvandotoziva zvakatomboitika. Satamba nokupanenge pabheuka bhazi. Ukazva pachibhabheuka mota yamalaicha sometimes zvinenge zviripo zvazvo zvinodini, but bhazi rine rakasenga. Izvozvo now you can go to Bosman kana kuti Park Station kana kunana Cape Town, any park station inenge iripo ine mabhazi anoenda kuZimbabwe, kana kuti any park station iri paunana roadport kuZimbabwe, munana masvingo mose kusvika pabhodha, panobatiswa zvinhu zvakawandisa, kunzi rabheuka. Bedwe handidi kunyeperai. Umwe siki inenge yakadambura zvese izvi, iri drop ari maronda, mushonga uchifana kubva kuna sekuru kuZimbabwe, uri mubhazi iroro. Umwe anenge ari ane zvakewo, umwe ane zvakewo, umwe ane zvakewo, umwe maARV akatumire kuti kwasare 2 days, bhazi racho robheuka. Bedwe hadzimwe situation zvacho tingataura sekutamba, but zvakaoma. Regai ningosiyira hangu ipapa ndozvandangonditaure, but people must pray. Sometimes dzimwe njodzi dzinoitika hatina matei, kuti Mwari dai matirega kuti dai marega kuti svitsa mukuidzwa, kana dai mutidzengesewo pane miidzo mikuru yasingakwanisi kukunda seiyoyo, because zvakaoma. Iwo uchiona zvichichemedza misodzi kumunhu anenge asiri musituation yanenge angoona mavhidhiyo kana mapicture eaccident inenge yaitika, kuzoti vane zvavari kuda zvinofana kuti upenyu hwavo huendere kumberi zvinenge zvaparara imomo. Zvakaoma. Tatenda hangu muswere zvakanaka, ndangoti ndingodaro hangu, but zvakaoma.